Yo, well, you know, Semborum said, Mamuga say Tim. You don't tend on a cause support on Isuru. Despite good for the Tango 9 or 5-6 in the parent at 2 a.m. Of which Mafans in Donunzi and each Kuruga Madofo. One else will bug my show in Zaranza, Savana motor one. I'm going to watch Tungis a few in Fakusi. I'm a combine Gasnabatic in Manera way, Jassy. Welcome to Zimbabwe. Munagapinza on 3,700 anonzi chakakudza akaflopa asi daichinzi kune vanatso bloga chaizvo zvisina kuti vakaverenga manhamba avanonzwisa zvakawanda vasema still anoda kutenda timu rese rakauya nangu kwainaya ona makasiya zvese mukatera mapanditi ndara chipasa amuite mafanzi ese zimdanzo murombe and chandongofarira nchoti mashows acho esangari zimdanzo, so it's a win-win. It's a win-win. And mandu avasi vane zimdanzo, mandu vanojambira pane chinenge chirira ndo zvavangoita vanzi vari kuita, but at the end of the day it's a good day in the office. Ona so vanhu vese vezimdanzo rimwe rese rato drama